Hakaenda Hichilema aiwa aizouya akashuka vanhu zvinomuziva kuti aiwa hakaenda Hichilema akambonetsa muSADC block aiwa panguva iya yamunoziva nhau the SADC chairmanship yakaita gore rino muna August zvaita kuti kunyange agotadza kuatenda physically but kuti atozo atenda virtually the chairmanship ichideliverwa munyika yeZimbabwe. Panapa auya taura mashoko ashamisa vanhu vanyatsouya vakaona kuti mashoko akabuda akataurwa aiwa nemakotsi ekuMozambique vachiti aiwa Daniel Chapo ndiye akawina ma-elections. Panguva ino pazozvinzwa zvakutaurwa achibudikira nokuZambia vanhu vashokeka. Saramira mashoko abuda nyika panapa ndobva subscribe or like or on the bell icon. Tipinda pahandle yakaenda Chilema anobuda nyora achiti we extend our heartfelt congratulations to the sister republic of Mozambique on the election of His Excellency Daniel Chapo as the new president. We wish the Republic of Mozambique continued peace, prosperity and success in the years ahead. Akaenda Chilema, President of the Republic of Zambia. Mashoko anoita kuona Hichilema asi ukatarisa the history yaHichilema anooneka kuti munhu asingadi kana zvisina basa. Mukaona mashoko awa ekuti anoziva kuti kuMozambique kune chaos, anyazoti kune unrest iri kuitika nepost election crisis, achiuya taura mashoko ekuti aiwa anouya achiwisha Mozambique continued peace, prosperity and success. Mashoko atoona kuti apa akaenda Hichilema amene kuti anyora anyatso kufunga here kana kuti angonyora zvongonzi angocongratulate a sister nation and a neighbor wanoziva kuti vanodyidzana aiwa pakurana kwavanoita kana kulidha kana kutungamira kwavanoita manations. Mashoko ashamisa vanhu vanyatsokuona kuti panguva ino vanhu yavari kunyatsokuda need yavari kuda action and hope nyika yeMozambique vanoona vanhu vachiindosa vakomana naDaniel Chapo. Vari kuonekwa kuti mafigures emapolls each and every day ari kuuya achingochinjiwa. Tichiona kuti vanobva ku70% navo vapa 65% victory. Mashoko atoona panguva ino people they are now not trusting the electoral process pamwechete nethe SADC block vanyatsokuona kuti vakomana ava vari kungoshanda zvavo working in hand vachiita kuti nyika yeMozambique aiwa ifese these difficulties. Tidze mafunguro enyu matodiwa pamusoro pechitiko ichi. Pinda comment section medu dzemafunguro enyu, musano subscribe or like, turn on the bell icon.